zvakatiomera zvekutomboti zvinotooma. Haleluya! But hatigone kuti tiuye pano totanga kukunyengedzai kuti nezita raJesu baba vekwako vakunoita bhoo. Kana ukatora dombo ukagona kurwisa Goriati, zvimwe zvese inoita automatic. Haleluya, amen. Nekuti kunyange marriage yacho ukaigara zvakanaka, this marriage haina kudenga kwairi kuenda. Haleluya. Shoko rinoti zvese zvamunoona nemeso zvichapera. Zvichireva kuti chese chaunogona kuona nemaziso ako chichaita sei, including your husband. Saka tikapedza usiku tichitsanangura zvemamereji, tikapedza usiku tichinamatira mabasa, mabasa aya tichangamashanda hati tinenge tichimaona. Murume uyu unenge uchimuona, unogona kurupiwa rudo irworwo rwematiriri agokufadza agoita zvese, but shoko rinoti chese chinoonekwa chichapera. Saka tipedze here nguva hama dzangu kubva kuCape Town kuuya kuno kwamasvaisvai tichiparidzira zvinhu zvinopera? Baba. Haleluya. Amen. Kutosiya musha. Chirwendo chatanga chazotirwadza sei kubva mutara kupa chidust road ichi. Haleluya. Tichiuya kuzotaura zvezvinhu zvinopera. Kana iri mari shoko rinoti inoita sei? Ichapera. Kana uri muviri wamakatarisa wamaizenda unonzi wakaita seuswa une nguva yauchashava. Vakomana vobva wapisidzira. Vona. Haleluya. Amen. Saka hatidi kuti tipedzerane nguva nezvinhu zvinopera. As long chinhu chaonekwa nemagorogoro edu aya, chinoita sei? Saka ina handigoni zvangu kuti ndiparidze nezvekuda kwezvinhu zvinopera. Kana tafunga kuparidzirana zvemari, hataakuvhara bhuku totaura kuti mwana enda unoisa mabhuku kumotikari uku, taakumboita imwe purogiramu panapa. Tochitanga kuonesana kuti but business riri kubhadhara mazuva ano nderipi vakomana, toda kuti tiite mari, hazvirambidzwe futi izvozvo zvakanaka, asi kana taakuzviita bhuku ngativharei. Aleluya! Kana taakuda kurairana zvemudzimba bhuku ngativharei, because kune mumwe wandakazonzwa ati iva hana zuva ranhasi, iva Rebheka zuva ranhasi, tati mushoko hamuna chenyu chakanyorwa baumu. Haleluya. Amen. Pane shoko rinorwadza randakambotaura neimwe nguva ndikati dzimwe nguva vhangeri rinoita kunge munhu uri stubborn but unongosimbori stubborn. Haleluya. Kune vanhu vatinotoziva vari kushupika nembereko. Amen. Chinhu chinorwadza kuexperiencer. And chinhu dzimwe nguva chandinogona kutaura in other words kuti it's not fair. Zvinhu zvinorwadza zveshuwa. Hallelujah. But hama dzangu musazoita mistake yekuti munomechena ngoma dzamunoziva dzaive mubhaibheri umu muchizviisa ipapo imimi kuti Mwari makanzwa Hana, Mwari makanzwa Sara, saka neniwo because vana vaiponewa ipapo vanga vari vana machrist like enge vanga vari vana vakomana vanga vari vana vane nhoroondo vekutoti kuzvarwa kwavo kwainge kwatomboprofitwa neimwe nguva patoiswa zvibayiro. Aleluya. Iwewo wako wauri kuzvara nausiyama haakwalifaye maipa. Saka kana uchinamata uchida mwana kuna Mwari, namata straight kuti Mwari ndiri kuda chii. Izvi zvekuita kunge munoziva mareferensi stereki zvekuda kureferensa referensa siyanai nazvo izvi. Mubhaibheri hamuna chinhu. Haleluya. Ndosaka tati kuti muzive chechi yamazvokwadi, ichechi inenge yabudisa Jesu. Haleluya. Amen. Mumwe akati hanzi Mwari ndiMwari wechirikadzi nenherera. Ndochifunga kuti saka ndouraya baba Zende here kuti Mwari aite wangu, nekuti murume ndinaye, saka Mwari zvaari wechirikadzi ko inini ndisiri chirikadzi. Haleluya. Vabereki ndinavo, ndobva hanzi ndiMwari wechirikadzi nechi zvichireva kuti vana vabereki vamusi apa hamusi kukwana apo vane vabereki ndine urombo nhasi. Aleluya. Saka ngatisiyanei nezvekuda kureferenza nezvinhu zvatisingazive. Kana tichinamata ngatinamatei Mwari mumweya nemuzvokwadi. Zvekuda kuisa tumareferenzi zvisiyanei nazvo, imwe nguva tichazvitorera mhosva hama dzangu. Mhosva ndoyandisiri kuda kuti tizvitorere. Kunamata kwedu shungu dzangu dziri kuti ngakuve kwezvokwadi. Tirege kuita kunge tiri kukata macorners and then at the end tozongowanikwa tese tiri kumoto hellfire. Hallelujah. Amen. Nekuti Jesu achitaura handisi kuda hangu kumavhurisa, handisi kuda kuti ndinyanye kurasika kunyaya yangu, asi zvakakosha kuti muzive chinhu ichi. Anoti handina kuuya kurugare, ndakauya kuzoparadzanisa baba nemwana. Ndakauya kuzorambanisa murume nemukadzi. But achitaura kudaro aisataura zvinhu zvepanyama. Aleluya. Baba vaingotaurwa kunzi ndichakurambanisa ndevababa vekuti kana vachikutungamirira vachikutaura teedza murayiro teera sabata bhadhara chegumi ndo baba vanozi aiwa neivavo baba ndinoita sei ndakauya kuzokurambanisai. Kana ari mubereki munovaziva vana ana papa vamuri kurongedzera magrosari kutaura kuti ndibaba ndakutovaendesera jesu ndo vaari kuti ndakavazoparadza baba nechii haleluya haasi kutaura baba biological father wako zviri kutaurwa uya uya because hatina mwatotaura kuti ndina spiritual father wangu jesu ndiye waanoti ndakauya kuzokuparadzanisai Haleluya. Kana ati ndiri Mwari wechirikadzi, mumwe angangosara ane question. Chirikadzi yairehwa haisi chirikadzi yekufirwa nemurume panyama. Nekuti isusu hati tinoti we are wives. Handiti Jesu ano tinoti tichiti Jesu ndiye murume wedu, ari murume wechechi. Zvichireva kuti isusu varume nevakadzi takatoneso tinenge tichiti tiri mudzimai wani waKristu. Saka Kristu asati auya kana kuti tichiri kumurayiro, anga ari murume wedu akanga ari murayiro law, handiti? Saka paakuti ndakauya kuzokurapa, eh, ndiri Mwari wechirikadzi nenherera, ari kuzoti kubva kwatakaita kumurayiro uko iye akasatoita ndiye taachirikadzi. Aleluya! Saka zviri kureva kuti kana iwewe uchinge wabva kumurayiro wasiya murume iyeye, zvichireva kuti wachi waachirikadzi. Jesu wabva akuti aiwa, kana wabva uko kwako watouya kwatiri waachi wawangu. Kana achiti nherera, ari kutaura kuti paya pamaipisira muchitaura kuti ah, ngatibatei sabata, ngatiitei zvakati, ngatiitei zvakati, zvese zvaiitwa kumurayiro munozviziva. Maive vana maisubmit hatisi tinoti Mwari ndibaba vedu tinoti taakunyasha hatiti tiri kuteedzera murero yani waJesu Kristu nomwe nerudo wakamira wakadaro saka kana wabva ukoko wabva kumaperenzi aikuparidzira zvemurayiro aleluya wauya kuno the moment iyoyo yaunobhenge uri wega kuti paunenge wabva uku wobva wati ndabva uku waanherera handiti saka iye ari kuuya semubereki kwatiri obva atiita mabrothers haleluya tese takadai tinenge tiri mabrothers but ubrothers hwachona pahuri kubva ndepedna yekwani yekwakristu thats why tichiti hakuna mujudha musamariya pakunamata kana takutaura zvekunamata tine ukama tese takadai but ukama hwacho ndokuti tiri kubva pana baba mumwe chete haleluya saka hazvisi ba zvepanyama regai tidzokere kunyaya yedu ndange ndakumbirisa roman chapter cha 5 ndiverengereyo pa 12 vhesi ndakutopedza Saka zvivi sezvakapinda munyika nomunhu mumwe. Haleluya. Hanzi saka zvivi zvazvakapinda munyika nemunhu mumwe chete anova Adamu wekutanga. Hallelujah. That is the Goliath for today. Amen. Zviva hazvina kupinda nemunhu vanhu vakawanda. Kana munhu ukanzi uri mutadzi, hazvisi kureva kunyema kwawaita masikati. Hallelujah. Zviri kutaura nature kuti kana uyo usina kuzoitwa born again uh, kuna Adamu wechipiri uri kuna Adamu wekutanga ndozvinokona kuti chi mutadzi. Saka ukanzi mutadzi hazvisi kureva kunyema kana kunyeya kwawakazoita iwewe wazvarwa. Pari kutaurwa kuzvarwa kwakuti takazvarwa nembereko yezvivi handiti nekuti tinofanira kuzoita kutozvarwa patsva naAdhamu wechipiri kuti tizowana zororo. Haleluya! Saka pazviri kunzi zvivi zvakauya nemunhu mumwe chete, zvinoti iyeye unhu iyeye nesuwo tese takazoberekwa taamubereko chii yezvivi ndosaka zvichizonzi ngatizvarwei patsva tototangidza kuzvarwa kuti hwani totangidza kuita vacheche kuti tizonzi tabuda that mbereko yezvivi aleluya ndobva zvanzi asi zvivi izvi hazvina kuuya nevakawanda zvakauya nemunhu chii that's why goliati aimira ari chii dzikai Norufu rukapinda nezvivi. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Haleluya. Hanzi zvivi zvikapinda nerufu rukapinda nechi nezvivi nekuti shoko rinoti Adamu nguva yaakatadza ndonguva yaakaita sei yaakafa izvo munozviziva izvo dzikai nemunoverenga 13 Nokuti murayiro usati wavapo, zvivi zvakanga zviri panyika, asi zvivi hazviverengerwi munhu kana kusino murayiro. Haleluya, haizvita zvitsanangura dzikai. 18. Naizvozvo kutonga sezvakwakauya kuvanhu vose nokudarika kumwe kuti vapiwe mhosva, saizvozvo nokururamisa kumwe chipo chokungopiwa chakauya kuvanhu vose. Haleluya! Saka zvivi chingozama kutsanangurwa apa ndechekuti chivi zvachakapinda nemunhu one tinorwirwa machiri nemunhu one. That's why makaona kuti kunyange Dhavhidhi aenda kunochallenja Goriati, haana kuti teerai mumashure mangu imi michitagetai makadai, haana kudaro. Akaenda ari mumwe chete. Haleluya! Nekuti pacross hazvaigona kuti paende vanhu vakawanda, nekuda kwokuti akanga apinza chivi chakanga chaakuda ropa ichi, akanga ari one. Saka anogona kurwisana nacho ichi. That's why uchiona kuti chero ukaita shungu sei dzekuti ndikuda kusiya kunyeba inini, ndikuda kusiya chifambi chandiri kuita, you find yourself in the same situation again tomorrow. Why? You are not the one anorwa hondo iyoyo. Haleluya! Hondo ine mumwe munhu mumwe chete anogona kuita sei? Iwe unogona kutoda kutoti handisi kuda kunyeba, but unozongoerekana waita sei? Unogona kuti ah, zvekukecha zvakaipa vasikana, ndichienda kuchechi zvikazonzwikwa chii chinoitika, but umwe musi unofunga wakakokonyara uri pakakona muimba yehuri. Haleluya! Wobva wati hayi ndekekupedzisira isina ndipambi, but mangwana unongozviona uri imomo futi. Haleluya! Hondo yakati chii zvachakapinda nemunhu mumwe chete, mumwe chete futi ndiye anogona kuita sei? Ndobva anzi iye zvaake anoita vaanoda vatsvene. Haleluya! Ndimirirewo zvishoma, ndakutoda kugara pasi, ndakutonyewa panapa. Nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi nokusateerera Vakorose 2:14. Kana mai wana verengai. Akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa. Haleluya. David apotsera dombo, Goliath adonha pasi. Shoko rinoti akamira pamusoro pake akazvomora munondo wake iye Goliath akautora akacheka musoro wake. Haleluya. Ndiyo yataakuverenga idzokorodza iyi. Akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa. Dzikai. Akaparadza vabati namasimba, akavabudisa pachena, akavakunda mauri. That battle yakawiniwa. Haleluya. But dzikai zvishoma musvike pa17. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutongai pazvokudya Ah. kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo kana pakugara kwomwedzi kana pasabata. Izvi mumvuri wezvichauya, asi muviri ndowaKristu. Haleluya. Matthew 28:18 ndigare pasi. Haleluya. Amen. Shoko rati akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo. Haleluya. Murayiro was written. Haleluya. Wakanga wakanyorwa. Rugwaro rwairwa nesu pakureva kwari. Ndobva Kristu anzi akadzima. Kana zvikanzi chinhu chadzimwa, chirungu chinoti rub, kureva kuti pari kusara pasina chii? Ah, idzi nyasha dzatakawanirwa idzi dzichatinetsa. Haleluya! Indatove nechirwere manje. Haa, yeresa ndichagona kuiteerera. Zvakutonetsa. Haleluya! Ndobva 16:8 naizvozvo Munhu ngaarege kuvapo unokutongai pazvokudya kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo. Aleluya! Pambonzi Mwari ngaarege kuvapo anokutonga here? Shoko rati munhu ngaarege kuchi zvichireva kuti Bhaibheri richinyorwa vaitozviziva kuti vachange varipo vanhu vanoda kutonga vanhu pamusoro pei? Pefood mazwi edumba munoda aya. Haleluya. Ndobva panzi ngaro because mitemo chiri kuitika ndechekuti I like vaFarisi zvisingaita because vaiti kana vabvunza Jesu akamubvunza mubvunzo vaizomuudza kuti kwewe hausi kuteedzera mirayiro yevakuru sei iwe. Haleluya. Vaitoudza kuti mirayiro iyi ndeye ndeyevakuru ko why iwewe usiri kuita sei kuiteedzera. Asi vamazuva ano havasi kutaura kuti aiwa magemenzi kupfeka magemenzi murayiro wani wevakuru zvaakutoita kunge zvirimo mubhaibheri havasi kugona kupatsanurira vanhu kuti this is church doctrine iri ndo doctrine rani rakristu haleluya nekuti kupfeka mauniform hakuna kumboipa hakuna chane zvedu tikatoda kuti tawirirana kuti tipfeke mauniform tinogona kutomapfeka but ngatibudirei vanhu pachena kuti tazvirova nemisoro yedu mikuru iyi hazvimo mubhaibheri Haleluya. Nekuti vamwe vakutozvora ndakazobvunza mumwe ndikati dai kusunga dhuku rewaiti kuri kunoendesa kudenga. Muri kundiudza kuti kumawaiti kumachina hakuno kana vachaenda kudenga here uku because waiti haiko ka uku. Ingori muno muZimbabwe ndomayakanhingirikina alright. Verenga amai ndingataurisa. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, Ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo. Apa mutekwatekwa ndiye akutaura mbune. Aleluya. Akati ndakapiwa simba pade kudenga nechii? Chiendai naizvozvo. Muchienda nazvo kunodiya. Mudzidzise marudzi ose. Dzidzisai marudzi ose. Aleluya. Imi ndo pamunoti mukangoona munhu mumwe mwana wena angopinda muchechi makungofinyama finyama muchitomusiyira gepu kusatoda kugara naye. Panzi maZimbabwe chete here apa? Hanzi dzidzisai chii? Zvichireva kuti rimwe gore pandinodzoka pano ndiye ndichida kuona pana interpreter achitoitira vamwe marudzi anenge ari mukati umo anenge asinganzwe chii? Dzikai amai zvishoma ndipedzise. Muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Vaenda kubhabhutizimu, haleluya, amen. Mazviona kuti zvirimoka. Saka zvatiri kuda kuti tiite hama dzangu, haleluya, amen. Ndofunga ndazama nepatinogona kunyange ndanga ndichisiya zvangu kuti tigone kupatsanura kuti tiri kumboitei pano patakaungana. Haleluya! Nekuti kunoku tiri kuuya kuzorodzana, but basa reushumiri chatiri kuita ichi hakusiri kokuparidza. Kuparidza tinoparidza kumba. Haleluya! Kana ndandiri munhu anowawata maningi kumba, murume ndiye anofanira kusvikoona ivhangeri raparidzwa kuno kuti ha machinjiro avaita this time kana makudza havasi kuita vanga vaingondipa chikafu vakamira vaakupfugama kuchechi kunofanira kwakaparidzwa uko Haleluya. Saka shoko kuno kuti nguva yakutaura kwandiri kuita but ushumiri chaiwo chaiwo tinohuita kumba. Ndosaka shoko richiti imi vakadzi regai kudzidzisa but mabasa enyu imi mamunoita. Haleluya. Shoko kana richiti mukadzi rine chingoreva kuti chechi. Saka kana zvanzi imi vakadzi paridzai nemabasa kwamunogara hazvisi kureva vakadzi nekuti ndakapfeka dress hazvisi kunzi mukadzi because ndakapfeka Do you skate? Asi zviri kungotaurwa kunzi chechi. Saka pese pakanzi mukadzi ukangoverenga uchiti chechi, inobva yati chechi paridzai nemabasa kunharaunda kwamunoita sei? Kwamunogara. Nekuti kwatinogara hatigari tega, tiri kugara tese varume nevakadzi. Saka tese tine basa ikoko, ndokwatinofanira kunoratidza umwari hwedu kuti tinonamata. Aleluya. Unotoona mumwe akatotsikwa anotovava zvekutotuka munhu zvekuti unozokuti ah, ichiri nhau yekutsika here kana kuti vanhu havatombozivana samwe samwe. Mutendi iyeye. Shoko riri kuti ngatibveipo. Ngatitizei kuzvivi izvozvo. Tora dombo rako potsera kuna Goriati. Aleluya. Nekuti Jesu ari kutaura kuti takapiwa simba But simba rachona achinge aripiwa harisi rekuti arwise Satani. Ndakazvitaura ndikati dai kuri mbuni iye mutekwatekwa achitaura zvekuti ane simba but hapana paakamboti simba rachona ndinondirwise Satani. Nderekurwisa chivi. Akarembera pamuchinjikwa. Kwete kuti iwewe ugare mumereji zvakanaka. Asi kuti uregererwe chii? Haana kurembera pamuchinjikwa kuti usazo haana kurembera pamuchinjikwa kuti ukasire kuita basa kana uchinge wazokura. Kuti tine ndaiwana hama.